madoka chete mabuja kanaka tauya nonhau dzanyasi zuva rechi22 mwedzi uno waiye mbudzi nyasi musi wechitatu kuri kuitiwa #WeWaWednesday potinorangarira mazuva 520 anonhanhatu ayo Jobhosikara agara mujere pakaita kunyangariwa. Tikaiti ringe hedu zviri munhau dzanyasi nyasi kwaburika nhau yavhundutsa wamwe, asi wamwe watoita kufara chaiko. Paburika kutoti bishopu wecheche United Methodist Ebenin watiwa aendesiwa kudarodzi mhosva newamwe wairi ikweyo wari kuti ngaachende kumujandirere pokare kuti ari kutsitsira kodzero dzawo dzokuti kana wari kuda kuburika muchechemo nonyaya dzochingochani dziri kureketekadzi kwai waburike hawo. Ipapa wairi waimuendesa kumatarodzi mhosva ndiwamusuka pabodzibona wachitoo. Tikaiti goona kuti zvinenge zvitekaira sei pokare kuti darero richagoreketa kuti kudini pano zviri kuitika zvi tinenge chizokunyepa ipo inenge yaburika nyaya yacho. Mapurisa nyasi anga akabatana nevanhuwo zesa kuenda kumuzindawo pati bato raMwonzora MDC uko Harvest House waenda ipapa wachigoreketa kutoti waMwonzora anobato rawo wari kuseenzesa magetsi zvisiri pamutemo kwai wakaita kuvhuriwa magetsi zvisiri izvo zvinofanira kunge zvichiitiwa. Unobva waita kusaya kuti chii chaizvo chiri kunyatsa kuitika apa. Kwaino mari waifanira kubhadhara magetsi iripo ba wari kubhadhara ba, saka ndo zvaaita kuti waende nemapurisa. Chako kunyepai kuti zvinenge zvitekera sei ipapo. Kwaburika mashura anyasi kokutanda kubva nyika yedu ichitanga kuzvitonga kuzereku kwavanhu vatema wamunangarwa idi waita kuvhiringidza mapurisa izvezvi kureketa kuno nokutoti mapurisa agonzi kwai wakapedza kufundira chipurisa wari kuendesiwa ba koita kufora kwokupedzesera pasout parade pachirungu kwai nokuti kuribe maunifomu kwai mbasha dzokupfekera dzo dziribe kukwana zvokutoti wari kufanira kuti waite wese wanokona ba kuti waburike. Unobva watoona kuti manyongora yakaita kunyangara chaiwo. Kaiti kuramba hedu takaringa kuti zvinenge zvitekaira sei, asi kufunidza tiri kuita zvinenge zvine chokuita nomiliyoni yagobiwa kumba yekuborodheo kumba womuchina. Rikaiti kuona kuti zvii zvinenge zvichiitika ipapo ticharamba hedu takaringa tinenge chikunyepai. Bato roCCC kureketa kuno ragoita inonzi Citizens National Assembly apo watungamiri waro wanoenda kuoringana usu nousu wachireketa zvinochokuita nobato pokare inokutekaedza kwavari kuita hondo yekuhwira kusunungura nyika yeZimbabwe kubva kuZANU-PF. Kureketa kuno wagototi wari kuda kuisa inonzi disability bill inova inoringa zvinochokuita nhozvowanhu wanenge wari bemutezo yakaita zvisvinu pokare kuti wanotekaidzwa sei nokuchengetedza kodzero dzawo. Wakagobvumirana kutoti ipapa wakutosimbisa masimba Nelson Chamisa kuti agoite zvese zvaanokona kuti nyika yeZimbabwe iboye kusununguka, asi zviribe kugwarashiwa kwowanhu kana zviribe kuita zvohondo. Ikaiti kuona kuti zvinenge zvipera sei ipapa wagotoreketa pokare wakati wachatenderera kwese kunyika yese wachireketa nowanhu kuti zvii zviri kuitika wachiwanyepa pokare wachaenda nokutumira wanhu kusadhaki nokuAU nokumwe kumasangano pasi rese. Tikaiti kuona ipapa kuti wanenge wachizvipedza zvakaita sei tinge chikunyepai. Tshabangu atanikiwa anobato roCCC kutoti agotora bumbiro romutemo robato roMDC akagoriita ndiro roCCC. Mumwe maakachinja agokanga mwaka kuchinja zvese kuti zvireke kugoreketa kuti MDC asi kuti zvirekete kuti CCC. Unobva watoona kuti idi kwaini namanyanga noputi hwaba ndo zvatoitika ipapa zvaaburika pachena manje kuti bumbiro romutemo raagotsvaka nokuseenzesa njani. Magweta anohwira kodzero dzewanhu weZimbabwe Lawyers for Human Rights ipapa wagobatsira wagari wamwe wokunzvimbo yokwaseke
Kwaiwafara chaizvo nokutoti waendesera kumatarauzi mhosva kanzuruyo kuti ireke kugwabisa nokupwanyira dzimba dzawo. Kuti makorokoto dai zvatoramba zvakadando, iwo wagariwo wangu wakamiriwa naiye mugwicho wameya guta roBulawayo Dog Douglas Kotati, kuti makorokoto wamunangarwa nyasi wagopuwa kuita hayi kutedzera zvakaita Mugabe chaizvo, wagopuwa chiweziwa chicha chiri kunzi chiweziwa chawo pokare ino chiweziwa choshumba nomumwe anoita zvokuweza anonzi Kasidi Mushusha. Ipapa kwai Kasidiyu azviitira iko kumuzinda weZimbabwe kuZimbabwe House. Unobva watoona kuti waMugabe idi waitoitira vanhu vainge vachiwawenga zvawaiitazvo. Ticharamba edu takaringa kwazvinoperera. Kanzuru yeguta reHarare yagopuwa mazuva 4 nehurumende okuti kwaibise vanhu vari kutengesa pese pese mugutamo. Ndo muyembeka ndo kujairiwa kuri kuitika ipapa nokutoti kanzuru wagozama kubisa vanhuwo munguva yawaifanira kuwabisa sarudzo dzisati dzauya, asiwo ZANU-PF wachitungamidza iwo vendors for ED ndo wagoenda kotekaira wachiita zvokuti musatibise wachibva waita zvokuonererwa chaizvo. Kuno chanyangara chiipapa. Rekai tigoona kuti zvinonga zvipera sei. Kaikuda kana kokuramba aidi anoita masvanhu kongonya chaiwo. Kai tigoramba takaringa kwazvinoperera. Tanyara chaizvo mubi yedu anonzi Gileni Sungano Mupani kwaipapa agobatsira hurumende yokuMalawi kubirira sarudzo. Izvi kwai zvakaitika mugore 2019. Unobva wasaya kuti chii chaizvo komana kana chiri chokwadi chagoreketeka ichi no Daily Mail yokuMalawi. Pakaita kunyangara. Izvezvi kureketa kuno agonzi pokarewo hurumendewo watomudeedza kuti uya uite ndiwe unotirayira mazano okuti tozvitekaidza sei nokuti tega tiri kuzvikunda, zviri kutikunda tiri kutadza. Mamiriro opfumi kureketa kuno ari kuita kuhwadza zvokuti makambani makuru akaita semakambani akaita sana Econet ari kuratidza pachena kutoti ari kuita kufema noparonda chaipo zvinoita kuhwadza. Asi rekai tione kuti zvinenge zvipera sei nokutoti chisvinuba chiri kuitikako. Izvezvi kureketa kuno unosaya kuti chii chaizvo chiri kunetsa nokutoti mamiriro akaita upfumi aiwa masvinuba. Ticharamba takaringa iwo Econet wari kutoreketa kutoti kwai mamiriro omari yomunyika kuti inochinjiwa sei padandemutande rawo rohurumende pokare nokuti mari dzatiri kuchaja kuti vanhu vafone nokudii pokare nemakwiriro anoita zvinhu kwai zvaita kuti kuwadza taita kusaya kuziva kuti tofema nopapi. Ticharamba takaringa hedu kwainoperera. Mutumbi waGeorge Chigowa waibenuka kuZimbabwe kuti aende koikiwa kuti mweya wache urambe wakazorora imo murugare. Zvatanda pokare nyasi nyika yeZimbabwe yajiwa mutambo T20 cricket naiyo Namibia kuNamibia. Mabi yangu ukaona zvadarika zvaita kunyangariwa. Asi rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei ipapo. Ngatiringe dziri kuitika ipo pasi rese. MuSouth Africa izvezvi kureketa kuno kwai wari kushingirira kuti wabise anonzi akasiya basa mutongi Nkola Motata pokare noakambomisiwa basa kureketa kuno mutongi John Hlope. Rekai tione kuti wari zvikona cherere kana kuti zvinotekaira kuita kunonokera. Charamba hedu takandoringa. Apa United Nations World Food Program wakutoreketa kuti zvokudya zvapera, mari yapera, tichiribe kana sendi kuti tibatsire vanhu vari kuuya kopotera kunyika yoSudan pokare nonyika yoChad. Nyika yoNigeria nonyika yoGermany kumaJerimani waita kunyorerana pasi kutoti aiwa wokuNigeria kubva gore ra2026 vanenge vari kuvapotsera wachivatumira iwo mweya wokupisa nokudidi gasi pachirungu.
aiwa wazvikuona wabi yedu, rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei, nokutoti idi zviri kuita kuvhiringa, asi tiri kuramba tichindozvitenda kutoti izvozvi zvinoita kuti nyika ipfumvure. Kwai pachaburika mari inoita mamiliyoni mari ekuAmerica 500 million chaiyo. Nyika BRICS plus kureketa kuno kwai dzakobvumirana kuti aiwa ngatireke hedu kureketa chinhu chibodzi, nokutoti nyaya yePalestine neIsrael yaramba yasimudza musoro ipapa. Unotoona kutoti heno mabi angu, asi tiri kuramba tichitenda kuti zvakaita kudando. Apawo nyika yekuAmerica yakwanisa kubata izvezvi kuti makambani anonhadzira mazai wagoita zvokubatsirana kuti mitengo yemazai ikwire zvakanyanyitsa. Makorokoto idi kwedu takutomirira kuti iye aenda kombwa wachiita zvese kuti anenge apapi. Tiri ipapo mabuja, rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.